Zilisisi guys for the people iyo ndo wakufara Mwari vakanaka ngati chinhu chokwadi kutenga guys for the people ni Mwari vakanaka zvokwadi Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka No, guys for the people Mwari wakanaka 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 wakufara guys for the people hai zvanga zvaipa Mwari uyu zvikwadika stress yange yakati kata Mwari vakati no inopera chete imba iyo madhoo akajegera uye mbuya vamboona padhuzeke mduze vamaone dress guru kwazvo amosiona what is that je akagura dress aiwa ndeda kuti mwedarete kusunga tudodoko mini doko kana pa size ma iri ndire vanhu vane mhuri dzikutsekuruwa nana mhuri zveni muna yebhakiri right nechimiro kunani kwamurika ndiri kwani murodhi vanenge vasikazondimisi all right kandomiswa sei murodhi manje vanongoti madhare vana 7 ngambiri iri ndo rodhi dzitsiga ndikurooreka havambokuroori musanyeberwe nechimiro ndere chimiro saa guys dango kutendai kuda kutenda zvokwadi kutenda ndizvo zvokwadi panga pakaipa saka madhoo edu ndo atanawo pano plastering yedu iri kungenga mukona vana sekuru bheni vari pabhuya kana sekuru bheni timbohwa sekuru bheni
basa riri kufamba Basa riri kufamba. pari kushandwa zvisingaiti siku nesikati. Takutende nesapoti zvokwadi yamakatipa. Rambai makadero. Tatoda kugive up. Asi mwana wakati azvigoni. Hakuna no give up. Samadho apo. Plastering yedu iri kufamba, mvura iri kuuyawo, majecha ari kuuya, mapresent ari kuuya. Zvakuzvitenda. Zvinoenda ndakora kupora neBP. Yanga yandikushutura kuti pu. Ndomwe ndakatombeta 300 something over 400. Tokutendai vashamarari. Rabai makadai basa tiri kutenda tiri kuriona. Tinotenda nhasi matipo madhoa ya nhasi. Zviri zvakanaka. Basa redu riri kufamba rakuda kupera. Sezvamakagara matipa. Rambai makadaro. Musachinje kusvika zvapera. Nevashamari vedu navo vakuru vedu vari kutitira basa, vari kutitungamira nemabhiridhi edu pamwe chete. Tinokutendai basa rirambe rakangodaro kusvika rapera. Tiri mugwara rakanaka. Tichifara zvasara. Tipaiwo zvasara zvemagirazi. Zvamakatitira mutiite ngova mucheno mwe chete ite sutu. Tipaiwe ite sutu. Tiri kuda sutu. Hatina pane sarira tena ive sutu imwe chete. Yakangopfeka yose. Yakangopfeka yose. Amen. Amen. Chakutanga notenda Mwari. Watutungamirira kuti madhoyo edu auyaye. Ndinotenda nevamvuro vazukuru vangu vakaitawo basa. Ndinovatenda. Ndozotenda futi vashamarari veduwo kuti dai varamba vakadaro varege kudzokera sure zvinhu zvacho zvoita zvikwane. Mabhiridhi edu aita mabasa. Vari kushanda zvinofadza. Neusiku nongodza vanhu vasingoshanda. Aiwa ndiri kufara ini. But apa pafambwa basa vanhu vari kushanda guys. Pa 10 o'clock dzeusiku vanhu vachingoshanda. Kusvika ma 11 ndakuatenda sekuribheni nababa Farai vava. Ndaitovati imi mufanira kutoti ndikambopedza mumbozorora. Vakomana vacho vada kuti vamanye kuti kana vakapedza woenda kwamukoma Tobias kopera kungozorora ka1. Saka pesi yacho vari kufamba nekuti neusiku vari kuti ngatishandei kuitira kuti vakasire kupedza vasaramba vari pabasa wari. Saka sekuru muchagonera kuzozora Cobra ndomubvunzo wangu. Motongodzidzi. Aiwa munotidzidza. Vile chibobudza koko toesere ndove mumba umu kana kuti motoesa floor unoda zvipi? Zvingakunetsei. Ndenda Cobra yekutaundisa. Audi kuzora ndove. Ndoye madhonye naye. Cobra mukadisa toka. Asi kana zvadai zvakumakota tu azvichatyisi. Pane musiya takambota BP. Hayi ndasingachazindodini. Imi mutori nane ko ini wacho muridzi weprogram. Hayi vhini zvimwe pane zvimwe kusikucha kuti kana usina Cobra vanoshasa vamwe mashizha so aisa kunge Cobra zvamutopeni. Saka ndo zviripo izvi zvapinki. Ndinoda ngotenda zvokwadi nesapoti yenyu. Zvimwe zvacho zvine zvangouyawo. Nango tikanyimwa wapo chiko. Kuchi Bate kumadhirazi ka. Aiwa tiniso smartphone kazi. zvimabhodhi kava pamawindow. Oh. Ndokungasina kwani. Oh. Hatizivi chinhu chinowanzoda kutendwa chauya nacho pa kazhinji kacho ndo zvandinoita wanza kutenda chinhu chauya kudai panzvimbo. Kachisi chichiri kushopa achitendeki. Achitendeki choda chapa nzvimbo dzeizvozvi chotendeka. Amozviona. Saka guys ndizvozvo bye ramba muchisupporta maprogram edu. Asi nyore asi kuti achokwadi nekuda kwesupport yenyu. Tinowanika tichizopusha nesimba woti at least finally munhu ndasiya ndadii because isusu ina ndibelieve kuti munhu anofana kufoira. Saka ndikangotadza kupedza project I feel like ndafoira chet asi ikapera ndo wase kuti ndapasa ndakunda chete ndo zvandichingoda ndizi kuti zvine mubhadhiro wangu kudengereka kuti kudii but ndo feeling ndo kuti ndaachieve chinhu chikuru zisingamboiti through help yenyu yamune muchitibatsira nayo nyange pane maobstacles anenge achiwanika kana kuti zvimingampini asi kana tapedza complete clear ndinonzwa kuti moyo wangu unobva wasununguka kana ndichinda kwandichinanzwa kuti yes asi zvokwadi zvimingampini zviriko hazvitomboshaiki kwese kwanotongoenda but finally ezvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka vakomana vedu kungofona uyani chakati ndo zvatati chingoita tova kuzvitenda.
even pachoni musi wachoni wava vatatisa tatombokwasa kuti tinge tine masenza engoti tingoti takurirai tozongogara pasi tokaukuletirana vakangobvuma vana kuramba zvavo saka ni anongobatirwa mari dzavo dzese saka izvizvi tiri musame good books navo zvakangonaka tozvitenda ndizvozvo zvimwe zvinenge zvangouya tongoita kuti vhidhiyo zeizvozvo. Bye bye.